ndiri kutsvagawo rubatsiro. Ndiri murume ane makore 36 okuberekwa. Ndine mukadzi nevana 2. Yangu nyaya yakamira yakadai. Mazuva 2 adarika, mukadzi akarwara neflu, dziwa zvekutoswera akarara. The following day mwana ndokubatirawo dziwa iri. Hatina kana kumborara achingochema. Ndakati ndakagara pacheya usiku kuma10 ndokubva ndanzwa kakuvaviwa mukati mepenti rangu. Pandiri kunoisa ruoko wanike rakatsvuka ropa. Zvakabva zvandinetsa kuti ropa iri raibvepi. Pandakati regai nditarire, wanike penti netrauzi zvese zvandakapfeka ringori ropa chete. Ndotarisa kuti ndione kuti riri kubva pai. Ndakangoona richidonha pasaidi pepenti yangu, asi handina kana kukuvara. Zvakandinetsa nekuti ropa iri rakabuda rakawanda kusvika pakunzwa muviri wangu usisina simba, richizomira mushure mekunge ndazvidira mvura inotonhora. Pandakatarira paraibuda, paive pasina kana chironda. Pane vakambosanganawo nazvo here hama? Ndibatsirewo kuti chingava chivanhu here kana kuti chii chiri kuitika. Ndoitawo sei izvezvi because handisati ndaenda kuchipatara kana kudii.